Children are in number 11 for the yes, on Egameni likaYise nelendodana nelikamoya oyingcwele. Sibonga umusa wakho Nkosi yami namhlanje ekseni. Ngokusibuthanisa Thixo. Nako ke sibika ke inkonzo esibhekane nayo esandleni zakho. Msindisi wami siyacela Baba. Siyakwazi siyathemba ubukhona bakho usukhona phakathi kwethu. Nkosi yami Baba sebenza nathi. Iba nathi Nkosi. Usikusela sicala manje Nkosi yami. Nako konke okuza kulandela Msindisi. Sibusisele konke. Sibusisele izaziso Nkosi. Usibusisele konke okuza kulandela Nkosi yami. Thixo namandla sishiya konke kuwe namhlanje ekseni. Egameni lakho Baba.
nele ndodana nele kamoya wengcwele. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Namusi ndikuvala kupedzisa. Buselero ikopera. Amen. Musi chikopera Yesu richena yane. Amen. Zvino ndichipinga chazindivadzo. Amen. Ndivadzo zineza vaone ya utoma ndiauri musi richitodo awera angeno kachanda chamonde changa unandu yo awera ine yavauri ndia vafunzi na vome vafunzi angeno kachanda changa chaula musi richibva nga gate chitaratani unandu mbili ine yavauri yolivana nangeno kafensi yanga ngeno une ravaona ndi awela vatu vavanna yanga pasi yolivana ona muti wanga pasi ndi awela avatu vavafumakadzi musi richibva nga gete kamuti wanga pasi unandu yo awela ndiya vana vatuku. Ndivadzo imwe ndiyauri musi service on vatu kari vale dzi cellphone zashu uri dzisatitise musi dzichivolila richivotoda uri ridzidzime. Kari rabelisa ubvela panda evangeli. Rirabelise murangapanda wayo vane vava vosinyati. Vane vofara rutendo rwa evangeli. Ivone voruranga opanda. Kari varabelise rirabelise na mta wavo. Rirabelise na board of trustees. Zine zitusa muingameli. Rina board of trustees ine yavange Zimbabwe. Ravana board of trustees Botswana, Mozambique, Australasia na pano South Africa. Rabelise na vafunzi vopfuni vane ravanavo hane pano vane livone vofarawo rutendo holu voruranga panda ngangeno kagovala hashu. Rivarabelise ridove apo rirabelise na muta wavo. Rabelise na chanda chavo vane vava vafunzi vokutama vane vatusa vafunzi vopfuni. Rivarabelise rirabelise na muta wavo. Rabelise vafunzi vote. Rabelise vachumairi vadikoni Sunday school teachers. Rabelise na vaembeleli. Ridove hapo rirabelisane ngachashu. Ndivadzo ine ravanayo imwe ndiyauri musi service hii ichikoyo jena idova 2 in 1. Zvine zvaamba uri musi moto ane adova ofara ya utoma achipedza aringadi urabela ngeno panda ridolindela wa uvili achipedza rakono uda urabela ngeno panda. Dova hapo ravana service ine radokono ifara ine ya dovanga masiari. Ine ya dovanga kota to 1. Musi ichiva kota to 1 rikoumbela uri vatu vote vade vave pano. Ngauri ndione service ya upedzisa ine ya dova hone pano musi mvuselero ichikopera. Ridovana kutanzi. Ridovana kutanzi bubili. Mushumo wa muzimu ndidousia
muyani. Amen. Wena ndingakude Amen. Nendichange mavuka nachiridza makuru wazivanamo sajeniyo nendachide madrachi kerekeni yanga chiuranekwarazvananga pananga pati vamamvuka vachimbidza makuru wazivanamo mara chichachichi ndakazesa tandichamuzivinamo mushuvundomunhu ndatisinandavanazvo. Haleluya. Zvino vatu vapenda vabidza vote mashakana zikonani navadhuru navote vatomonibidzira zvimwe zvitu ndonibidzira vavatu uri vanidive nane vanidive uri ndina mashakana zikonani endochirira rumwe wende tokundengedachini ndondivome va-ANC akuna chavombeki ndinenga ndinenge ndakhetwa ndavavume va-ANC nandakadzanga manga advakerekada chichipa navesatupa nenjatwa tindikonya kutanganoni ya-ANC azozuma chizokuma runo una vamwe vakara vaone vamwe ndapamukulumarado avamumabokulu akanoni chimwe chimungaiparanga kusimbisira vyangu matoka usiku mune ungavaona apa vachitova chikokonya chipa avambuekutovambe navo vatu varikumbira mukemukamutanga mudhorobhoni aotoropanganokaa tosingeepo para mitangano raitira zote ndaruya payani ndakumatwara kuvadavantsisa ndaravabwerakuvala kumperekedza upenyu ruvu vasikanedza ngotorara tosina chipinga chiurwa nechivakerekeni yadangainusiriyala chiredoringera vatuziliwo indandivume kalimwela madhuva aitira chimwe chimangadzo avandivokozva mutsvakanyo odokara mushoma adhuva kotsimuna nevaramaramuda kuita mushumo ndiatoreva kutsimuna chino chisoko maklausi vana ndichalichiwe vadhava vari kodo vana mushumo wanguserera tomangela kutano yapera ngasomba tonombera noti namukala ine rotemba mukala vari kene ndingatenda kusongana kutano rakanga sonda tokola kusenekera unochienekera reneke munna arina mudi apedza madhuva manchimenji muti mwamwe muna asikonozi ndanga sonda one vane vatu vachipunza nezviya mudakadza vane vachipinga norongorori topedza chipinga changa toda urimbo ninendia kufuna vachipedza chiva chitanga unopedza chipinga usikushumira chitwa ndinoziva kuita mara iwe ukosokokwandikwaya kereke ndasukareke chibva ndikwayaka-ANC akava muchizondo tokakutsisa ari ndikotiwombera ariye ndovyanga mudizekana nesonda akatiokona emukala vangai
redachi pano mufunzo wa dachi nechitafu amiro kuchana dachi ava kana kuti ndivechinzi rovalodzisa dachi kitwa dachi but wadachi unga vaona vandiva kari murova vanjiva vaona kana sivachikiriki ino rapwanga sondo nyala kutano ati vasapudavavura mushumo ezochipa payani mukara voruno keuwango nendo kuita zva ANC achiona waro achidana makora varenga kuita stavisant ya teach achana nechisera kuenda digi achiyatwendipa kuenda chikoma kuenda nechisi renga manga vokukada kuji asiswenderwa vakana vapi anechazvidiva apenechizvidiva madekwana apunzi apo vachana machena mukivere jena kereke avanokara cheratu apangarinda kupura muchadhara ari nyamasiyari ari topandi kudzungu teleti It's not only woman to report. The Congress is going to be chosen to not all the generous performance. Then I don't remember for a fair on river. Taco Achanga Sondra, a man good for a guy. Then I know you Japan Rapid Royal. I recollect. But you one of the children, amen, for a day. One of them is amen. Amen. For a man is not for a chin or a bachelor. I, the son of children, will take you. It's when you are not sure of what's the chair. Pray day. Let me general. Ora ma poter da tutto sapere. Amen. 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 Ampasana. La polarità. Alleluia. Amen. Allora va tutto va bene. Sorri, hai anche buona idea. Allora ci dici, Amen. Prenda mchunya mundu. Usina kundo korera mundu nabo kujona sabadini. Kawana mundu. Amen. Kulaka. Alibala tukero. Amen. Abatirikana. Amen. Raya na bana de chena chamba shangidwe. Chuna mwana ndajwa. Asonda kwa kujiri. Ndazukuri zutungani utrambo. Chena kabena ndini kushisa. Now, what is going to be done? Because I can't determine because the petals are dashing as I mean. It was also to us there first. Yeah. But remember here, when you matter in a Zumanga. Amen. I got to drop a camp and Pango. Amen. This matter can support in language. I'm going to see. Yeah. One Zim. Yeah. Babona mudzimu. Vachomanga dzaurira ndosara apanani pikorabhera. One chavani baba ku. Ibone bonokuamba maipi. Akabhibiri ibone bonokuita nini. Ndiko vapona marangu robo. One chavani baba baba ndosubedza ngoni. Adana zumangazi. Uzumangula zvivi konega zvivi. Those divanga yeduzana kichimusaba ndosara. What about Zanzibar? I was told you of Zanzibar. I don't know what I never know these out. I don't even know what they are. I like somebody in the body. My children went among my hair. Amen. And I will be running. Amen. I will put some of the chambers good. Never know so never do, but whenever I've been on two of them. In a spiritual, what about a duty of Amen. I'd rather there. Don't know, shall be one. Amen. Thank you. Senabum Zeni. Sending. Amen. I don't think that Congress. But did you wonder about our chihuahua?
Muzuzone pini nditwangulisa ngori vana vakunzi mutu. Vakunzi vamudau. Varikutorabhira ndovona mini. Vanobona. Endo paruyimbo mwanema. Anorengo rudai. Ruzwa pendo zinyabisa. Tozutu zanga kurabhira kuita nini. Vangu Kanyanda ngozviri. Ndatoona muntu zvakana uyimbo. Amen. Ndazvitore hapa inende pakutorabhira nende konyaga kangoro yazviri. Amen. Ndo mashudu. Mutsima kangoro zviri. Amen. Pazvinosanga kukhetha. Mwana kangoro zviri torabhira nikudze mudzima, nikudze muntu. Azvitodi mukara. Azvitodi nyami, azvitodi muntu. Amen. Adivai. Ega ndinonzera nyamundisha. Tiduri ava vatu vakushaka vanga. Ngorozondotuwai. Tabuya usiku ndiponera uyu. Tachinyatseya ndimabhadhani kubuda. Yabuya usiku nedzikirikini. Mwene vamashaka vwadzanga nene vavomne. Avazibona ndiyabuya nabusiku kirikini. Ndiyawela kusasuka tora ngoripo kubagazana. Dzikirikini. Ndibandine ndibabantu. Amen. Amen. Aba bathu. Sinatiyamba ngale. Yebo. Ndapenda varamba vozvikora vatu varoenda kuita nini. Tivakochimba nane vavakara. Amen. Nane vavake vamuyapana dzimba adapo. Ishimba navo. Amen. Vavatu vapai. Konyika dzananga vaZimbabwe. Nendiya yaZimbabwe. Amen. Ezvinhu vaZimbabwe chariponi. Sikambogodora naitidziya dzimba. Katanengifunga tumba ndaponera yana. Hai. Hai. Zimbabwe zvakuti iva nikuita mini. Ndinara vari kuita zvoni. Ndozvino vakuziona vakuita nepa. Amen. Ndozvoita kurova nanhasi. Amen. Amen. Ndati musiraende Zimbabwe. Udziwana kauva nepasho. Ari pidhora. Amen. Hava tukareva kuimba kana vakufunza. Vavakunzora. Atokubasora. Kareve chipadhora vadhambira. Vaneve padhora. Kareve madi. Wozura nepavone kusatu pavove vapandara. Kareva zvokoipani vanhu vadzidza vanhu ropandara nikurirengisa. Atinokareva tuvorenga vanyaposeya vaseya. Atizvizivatakadza. Amen. Kuri vatu vamudzimu. Evhangeri vaiwana asikereke. Einone ndozvipa zvoru nendikasicharira ensingayo. Ndozvangei. Ndikopedza chipinga changa. Ndisakunimbira. Ndisati uya hanga. Pati wapuwa. Ndozvondende pamikazikuu. Ndozvekuimangoro tukura. Kuri ndovagaidziwa nomurenana nemunhu. Mukotoza kudebuyana. Mutufuna mungu ane. Totuumbera. Eshamagona ivandidza. Amen. Ndinamela mashamba vandidzana ngadzima. Amen. Pasinocha kuhamba. Vachiyamagona vachiradhera. Vakudze mudziyo.
Parono no chunga no tema. Nenda zvanga chabika ndivanga ndo. Amen. Ndivanga ndingakovera. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Achikora ndikulira. Achikorera vutomu. Nenda begora tachi. Na avisaro tachi. Zvino yareke ine se musale ne myanga bakuyambana nendo bandihona. Selelo. Ngezvikwana. Richibi yako sanga bashekerekeni. Myanga bari kusiya ukuphathisa. Nemtsemini ngokusanesa ngwane. Ndari ma abalichiraji. Maye yanke kutsanga bachazi muselelo mungu padotwana ni. Nanda bantu bakona ngari akutsanga ipadoto wa uma. Sai zvindo bati muungane kutsanga baba chikumane gold store. Ndisaje ni gold store ndimutuko. But ana achika gold store. Ari ndo rumanga umjeri ndimwana wa umjeri. Tiana ajeni. Abakechede omrenge bakasimura bena chinjina papa bakasimteche chengoro ndimutuko. But achiba anenge ndini arenge fora. Ndishibi hapa ndishibakondwa kusanga mara ezvizvitu baba vachijera kareke body cha zvichimbaisa mara ndokona mudzimu ngaikereke ndikazvonototwadza nyanga uri kavatungwe ngondoro mambini wanga nendodisara kadhachi nondosara kadhachi zviperete neminyazi nyanga kumba ngorina nendoambara chambara chaumba zvino ezvindoambara zino nendafukerekena navo sichambara vari ainokunyegurishava ende unazimbusana vamwe vayambira navo njera lendiyayo namiyanga vari uko vakanendaziva ndafunga rukupipipera rekushava ndara atikonishava ndikotsika zamiyanga vamiyanga vangasichavuya ngapa nevakufa ngaikeni nenditobori ndonoambara ndachambara chavenda dzivozori atichapuva eno nikereke ini rineroigwananga makuwanga mbabva kusiyanga zvino nendotakaranga manda ngori but randenekuziza munyanga vanifuna amen nemyanga nevaviza ndari avade vamuvhiri mwanga vadhanga lavutano vamugivana vayatova azvoridolwa itorovanurwa ndari aritorovha ritekereke yarani nehangeni ndikombisa zvinhu ande marangori nenovatechera ndiyazvifa zvori munyanga vakombisa zvinhu kavari ndivakuza zvori nendoveyakakwameya roya ntlaveni ndakamani wanga ndari nandikunyangobudza kunyatori nake ashuridziwa rikuona dzicd zvayo ezimbabwe uchisvika kwavari una makungo uchijana vajinisa dzicd zazimbabwe ukoona ibati vavatotisa atindikozvivona katv ndivavakavone runandodziva tundizila avativavoni ndari namusiri unyangobudza vonyatori one myanga vafuna kereke ngambingu yavoyo ende nasvizvavori nezvichikochimbira ndikatabhulozamiyanga kavanhu vakuzori nerovana dhembe ndavarotuvanga rapurumetiwa vatomushumuni rivararo kakatiri rovabudza rari ngotodowana dziposa avajena magonani ari nevanhu rojera magonani lacha mumwe ari ndowana promotion lacha mumwe ari ndowana promotion vaterikotoyangotevekana ndari kana vachavapera vachitomangane munhu vanongorotoma ndowana promotion ngovo zvavo kumariko zvimwana zvimakazo zvakamanda ndiyeta ndichidhikudzisori netabhero dzanga miyanga varova dzitosvikerera kamudzimuni dzisakotikwanga zanyanga naye ngandira ine miyanga vazivava magonani avanhu ndovabvisa zvori miyanga ravakuzataiza vari ari magonani ende rinotozvidowera navana vanga tofashere hako kuruchitosvika rikusumbedza uri vatsvura zimbabwe vadza mudhini wanga iyi topic ndizimbabwe kerekeni yavo nyanga avachena makungo makungo avo ni kereke dhuva limwe nalimwe chimwe chifungaraita chinyongova angisana aritemere mbezvila kuku
vatakona vachirudza zvazimbabwe izvi ndiko ndokokona uri kuzoita mini musikale kale vantu vavakwana vasazvifi baba vakonekudza zvakerekeni hange kerekeni yavo rine una izvi naizvi rine kerekeni yavo rine nendishuma uita izvi naizvi kana mara vone vamwe avo vari azvihambi mwananga vari kushumira mudziyo kutamba ngone zvimangazvo zvaevhangeri zvikuzwa kamuyanga kuivhangeri zvinanana runodoro ruvhangeri achakona kuingisa zvone zvaone ngori muyanga vari vhangeri vana vanga vari navone zvakukereke yemiya wefimini ndarifivhangeri zvoni zvezvo narikozvibonesa ende vachiyazimbabwe radhitsana dzikwaya request vari rozvibona uri zviyarishumera kufari kurikuwa zvinji uri wojaligala upi weva yahoni namusi vachiuya usiku vachimufonera vovuya namabhuto mirambo ropeila chombo vatu vachiomba ravahona apa mirambo yachombo ropeila maafukanda achimasarikoula ngakamiyasho vachindikoremekiwa ende ndowaivaene navana vawe achivala vana vamiyanga vachikwari wake adhebhadhani antanganezi adhobhanakiri vanhu ndonipiyana nazviliwa ende riyatakara ngazvo ende riyatiudza ngazvo rikobonesa mudzimu ngakamiyasho kotorapera rine rifare legacy and then yena kutsi ashuvaisiya yotoraro kwasiyanga wa muti wofara chipinga chawekerekeni nane ndisovongudisofara chipinga ndikadiva primary vatengera navo vachi vari humwe na humwe une aya afare chipinga nanoshumesana makuwa araine akoya mutangano nekana gai hafi chipinga 9 o'clock kasvike 8:30 kana ka 8 o'clock alindele chipinga asione chipinga chingopirela zvino indikongosimbisona kerekeni kutsanga vasafunolela zvabhutisana rine uri richafetu ariteulenga una mumwe mungano anofi uamba iwo wafara chipinga ndarikutsanga kugurisa zvinezvo nauya kerekeni vari aulenginyekutsva chipinga chamudzimu what about ukotsva 5 minutes yamudzimu vekita 5 minutes ichitangana ndikugaizvo watsvava mudzimu vorigutisa zvinji kotsi yazvo inyasviko vachena rina vakadzirigutisa makungatabero ende rwafara ende rikuchira ngawo ende rojana magonani zviyaita ava ndivakuze zvori ndivakuze kutanzori zvino minyasvikorigutisa tabero woiteya mini mwana wanga ori achikoroni university arima nikotoda bhazari vone vasingle parent achena kozi vadolemeliwa ndajana magonani ndarikari fast kajana magonani hola mwana ayajonga bhazaritaro vafika nange inaikota nakusamani avavamata mbari buzori anange iviyo ende uvani mudzimu vabonalana kamutu ari kushuma kamutu mungani mawe ari enemy yavo vatojanekari keviyo hei ine vari vorabhera vana bhazaritaro ndiko ndikuvasimbesorobuda kamiyasha oziya ende zvingorushumera but nendikolibwa zvinji zvena zviita mudani mwamashambai ndikolibwa zvinji ende zviteningoraro humwe ndidodhimbwana ndonetevera mati ukodhomana fuserwa kayagandarai ange kerekeni ndimurwa nekasitu zvinji zvava zvisangolivana nidombona ndikolibwa haleluya. Glory, let it see.
Yes.
Amen. Tikora kusaseka ekamuti wanga muti unga erigi uhaba usiku shikwemu shabiyana Mo
Barikani, Sare Guan
chengeta utene wetu watinodzidzisa panzvimbo ino vamwe hatichasangani pano tichasangana kumushakudenga kana takachengeta utene wetu watinodzidzisa panzvimbo ino varikani tave kuonekana tichasangana nokuda kwaMwari ameno kana tikasangana tose tiri vapenyu pano panzvimbo ino varikani tave kuonekana
batise ku tikeriwa ka hinkwako papa nghenani etibilwini ta vona mi hanyanyisa na mahlo ya vona leswaku va swi tiva leswaku lahawani a hi le kaya hi vahuti papa va kona lava sungulaka ku ta n'wini wanga ku ta twa rito ra n'wina hi kombela leswaku hosi mi ngheni etibilwini ta vona mi va endla hi tintswalo papa mi pfurile mi ku dzovo ra n'wina ra bebuka papa va koho lava tiyekaka va nga ta hi ku tikeriwa ka mavabyi man'wana na man'wana ya xakaxaka hi kombela leswaku mi va hanyisa mabufu a ya voni madzinga ndleve ya twa sweswi i nkarhi wa rito ra n'wina hosi hi kombela leswaku mi chicha moya lowo kwetsima leswaku nandzu wa n'wina loko a yima a khume buku ya yena ku va wona lowu hlawutelaka hi nga voni yena hariti ra Yesu Kriste wa Nazareta amen. Zvinorosvika kachipinga chaifira mzimu kubaliwa aifira mzimu riliwa nazvo zvote zoranga panda riliwa kutanzi zvino ava vova vachitanzerera ndima zvakandira vorime ararivo mashamba vova vachiamba ngauri chipinga utodhiwa chifariwe rikotoda rifare chipinga ngauri namusi ndima henepa ndima ndinta amakando avo mashamba voifa hei ndava yaivhangeri vhangeri isiri kereke imanda amudzimu auchidza mumwe namumwe tenda arikodhisa chimwe chitu chiswa ngauri kereke dzogara narine rova rina zikereke dzavo rine aritome ngauvara ifira mudzimu ndingamba zvive zvinji ndichinye mushumo wa mudzimu. Hebrews 13 verse 8. Bible 13 verse 8. Yesu Kristo udiva ene ashanduki mulobana na musinari nari. Hallelujah. Arrivare futika Matthew 1 verse 21. Matthew 1 verse 21. Utobeba murwa ane wadomwira dzina la Yesu ngauri ndiene ene adochidza vatu vawe zvividi zvavo ritokodza uri rifare maifi arikodzi wamba maifi avo rine hashumi chitu rikotodza ifira mudzimu arari richambiwa ndiye dhala okungeko kube khona
mudzimu hangoamba zvitu zvinji uri auve nashango achivona zvimwe zvingangena ngange uri kuzvishumisa kuita shango ushumisa ifila wepedzi zvabverera na zvino ukoshumisa ifila wepedzi zvidobverera. Glory to God. Ariye panda ava vareri mevhesi handivavadiva mavhesi aone handivofa ava varewenewa ridoengedza ngauri makuru worinekedza mamwe mavhesi apa yazi ararirova richizvifesesa nganzira yopererawo shumaero ungari yova yoperera ngauri wamba zvinji vone vamashamba nazikonani namashaka vorine vahumbula rudo bva mumwe mukuru wange China achivabudza zvayesu uri vaejena taduru vayamunyadza ovi makuru vati avamutecherese ariye panda mani ariye panda madie Marko 16 verse 15 and 16. Amba navo ari yani mashangoni ote niwele mapungo madipaka zvivumbia zote otenda alovedzwa udochidzwa asongotenda udolakwa otendawo ndava iyatoma utendani otendawo una chimwe chitu chikoitea ariambi nezvaurovedza hezvi hezvi ndezvachipinga choteverawo utenda ngauriona vanji vorovedzwa vasongotenda ndihone vezvivini zvavo zvino rine rikotodza chitu chandeme chitu chautoma uri otendawo tenda uone utende Jesu pezi utavona madhembe ari kuomba madhembe azvitaira zvavaprofita ari kuomba madhembe avo men of God rikuomba nezvamuchidzi Jesu Kristu uri otenda ekaene kaJesu Kristu uzochidzwa uchidzwa gai adari uchambiwa uri mutu yachidzwa zvikwamba uri una chimwe chitu chova chichimubharera chova chingozi kaye udobebamurwa wova unataidzwa pana shangoni wova una chimwe chitu chova chingozi ngamanda vayavona vati vashava varoyi ngamanda arare ringamba uri hokula muroyi vamwe vangashava tendeni apa zvino muroyi aha asi chitu vayavona muroyi angauraya namaheyi but angasisikerere kamuya wako ngauri muya wobva tadhuru muya wavo wobva tadhuru ngei haungobva kamen of God haungobva kavaprofita avalicha vala vatu vakotodza chicherete dzavo line kavale cherede yavo yamudhende navadhuru vavo mbiru yavo kaiyeka Jesu Kristu ngauri una ngozi kurwani vanga vavofunzei havana madigiri vana mini but arari vana zvivi vodzura nta ya bhomba ngatishona vari ridoputika atidivi uri zvafanana chii nachi ridotutupa ngauri vodzura nta yazvivi vayavona arari muroyi achindivuraya o matsotsi achivuraya ndizvoni vachita jijuraoro ndiushava hezvirauri hai havariri matsotsi asongojena apa rite jijuraoro nadzireza waya juraoro nareza waya yamuya wavo igare
vopedza zvimwe zvote zvautivera vuchiro hovu vanama hei even votivera zoraro vana tidhokotera navo maine namati zvote arari chipinga chosvika ende arari chidovasvikera vana zvivi zvavo zvivi zvauraya mwoya vova vachimberera ngachizuru vari isonotiyamtukumbo untu zibulala umzimba zibulala umoya isonotiyamtukumbo untu saposa sambulala ngapunyuka negazi likaJesu kona vopunyuka na ovanta hacho vari hai rikoita madhikida rikoita mini rikojola vayavona vayafaka mamwe maifi ungarinde chimwe chitu chandheme mani mujolo ungarinde chimwe chitu haikona mahani ndimashika hao kavaye kaJesu Kristu uri zvivi zvavo zviangwariwe ai ndisaya kure ava varika Mirero 28 verse 13 ritomanise na maifi autanzi amakuru ashu ndi makuru wavo zvino namani but arari vone vasongohangwera zvivi vachifa vangasiya hapo vayaona arari vone vachifa vasongohangwera zvivi vangasiya vone vomashamba zoperera hine para ndi ine ndisingavadivi ndidori ndichivavona ngairo dhuva ndirikevalavo mashamba vedu mukara vadovuya vari hai woita zvavudi mudhuru wanga vona vodhama vegai risongotambisa chipinga vatu vamudzimu ariko vatongisera ariko rasa riama mapungu amudzimu Mirero 28 verse 13 Mirero 28 verse 13 mudzumba zve achinya hafuredzi chitu uhangoro ane azvibhura azviramba uye azvibhura azvirate hauzvibhuri kavafunzi usongodza kavorine uchiri ndikotoda uri ndivavudze zvivisa ai narine rina zvasho kavahware zvavo vadovudza mufunzi kuzosvika achivudza mufumakadzi wavo zvidodhara chividzona vadovona arari vachivasedza vadovona uri hai hoyu usedze rohoto ungari ukofa chimwe chitu ofa zvimwe zvitu ngauri vovudza vafunzi but arari vachivudza Jesu Kristu uri ndochinya urena ndochinya handingochimbira nandira yavudi zvino ndorifa ifi ravo uri voshuruwa maropa pandani yachipambano udohangora zvivi yadiva arari wofunzeya una degree zvidosara zoraro degree yavo vadova vanayo but chivi zvino achidova chobva and vadova muti wavudi mani muti asingafari machika uyazi ukuva noJesu so ngachimwe chipinga ungari hai ringamba roisa na zvanda but haritodhuririte zvonezvo vatu vadhori hai riazviudza ringasizviudze pandamudzimu narinerowana chiridzi wangwerwa zvivi zvasho zvavo zvawangwerana
voincha butanzi makuru apa handi ni makuru avo handi vazvidiva vomashamba vobudzwa nanyi uri vajiye mabhodhero voratele toilet hariambi zvauri vadhina mishonga yavo hapana vari ndikobvuma kavafundisi uite zvimwe zvitu harina jesu richamba heri ifi avazvirate vone arari ringavalatela zvitu zvavo arari zobhara ngempanda vadhori havana vafunzi voda vavuya vajiya zvitu zvavo kavayevone vane vasongorihwesa murandu wavo hani ndivone vozvitoma rova rihone vachizvitoma zvino rijenerera gai apa arari vachimwa vamwe vayama maharwa vari hahei nezvyabhara uri ndiliche udhayafora zvabhara hei vobhebhiwa vone vana secret mulomoni hani vozvitoma hani kavazviriche vobhebhiwa vana girlfriend hani ndivone votendawo vachivabudza maifi amazvipi uri ndina chelede nji una chelede nji uchidzura mukukuni rikomba zvajesu kristu aritongi uri zvipera vatu vamuzivi harina chitu harina chitu rinoivira mudzimu uri harari uchitenda hedi ifi ende hazvitodzi uri valile vamwe vangakakisa uri hai vatu vahone valila ngamandamana haikona vasombondingedza ndidhova ndosvika kachimwe chimwe ndizvone vone arari vachitodza uri vajiye cheo vadiva uri arari muti achitodza udhiya mumwe udombudza uri hei wena ndidovadhiya ende hazvitodzi uri achemore ndidovadhiya haikona ojiya cheo navone kavajiye cheo uri namusi handitodzi uyerera kaizvira zvivi vazvirate zvivi zvavo vazvidiva aritodzi uri riambe zvivi zvavatu ringanyadzisa vamwe vatu ndevabudhi vatu vote rivabudhirine kwaita zvabudhi mani vavona uri vonaka kavariche zvivi vazoyapanda naunaka. 1 John 1 verse 9. Arikoshumisa maifi amakuru kuitira uri arari vuva vachivatecheresa vapfe uri ava makuru vakozwa nagai arisi vatu vamasaramusi uri ritanganise muno namadhi riri zviashuma kavaise muno chisevoni chavo azvishumi chitezo namusi makuru ndi mbudzi machero ndi chisevo ndichidudhecho rikotoda za Jesu Kristu. Amen. 1 John 1 verse 9. 1 John 1 verse 9. Onde richibula zvivi zvashu ufulupedzeye na ululamisa hawe ni zvone zvimurumbedza uri hangwera zvivi aritanzva muchinyi ho. Uri hangwera zvivi oritanzva muchinyi hote. Hausari na chitihi cha in case of emergency. Ngauri vamwe vari chazvimwe vori chavori hai hezvi ndozvana kavo makuru kuku in case ndingatangana na zvimwe hazvidhivanei pandi hapala ndingasangana na zvimwe vozoremera ndidori hai kwinenyana mbichana haikona zvikotoda ururate zote
arari uchida murena ude usina chitu uti ndoda mzimu wanga avanditere chilidzi ende ari vavudzi rine ari vudzani zvivuri hei hola ukoya bvuma zvipiyo zvivi mabvuma najesu pedzi zoperera henepo zvinovone vari mini namusi vone vari mini namusi vorivona vanhu vana voulira vamwe vadosara vana hoyo muhumburo avafari hechi chitu arari vana chivi vazvidhive ng'ango kuri vodzura nta yabhoma one day rizotutuba risatututuba kavavone chipinga chachiridzi ngauri hechi ndi chipinga chachiridzi haridzule pasi roraro rife mamwe mapungu akotevera mzimu ari chirupa Amen.